munhu mutsvene pamoyo anomira ega kunyange nyika yose ikashanduka, kunyange pabasa vachiba vose, asi iye unoramba kuita zvakaipa. Unofanira kubuda panyika. Hatizi venyika saKristu asi wenyika. Hana kudyidzana nenyika newe usafambidzana nenyika. Upenyu hwako hunofanira kuratidza kuti hausi wenyika, haungafanani newenyika ino. No. Yes. Shamba brother, geza nzwadzi, pinda muropa raJesu, rikunatse, rikushambidze, uve wakachena uchiri naye. Kana wanatswa, waitwa mutsvene, glory to God, usisina gwapa, usisina kuonyana kana chinhu chakadai, Mwari uchakupa korona yekuchengeta murayiro wake usino ruvara, glory to God. Usachinjana upenyu usingaperi nenyika. Uda munyika, irwa kurwa kwakanaka, ndiko kuti rarama upenyu hwakanaka, uve nezvibereko zvokururama. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari.